Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeDotito kuMount Darwin. Munoziva kuno kuti tichikupai nhau dzakawanda nhau dzakasiyana. Nhau yaita kuti tisvike muvillage yekwaChingwena. Inhau yatakanzwa kuti pane mwana akapiwa murume kuchechi iye ndokumuramba. Naizvozvo vakamanikidzwa ndokupedzisira vagara vese, asi havanazombogara vese nguva refu. Ndio nhau yatafambira kuti tinzwe kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Makadizveni nindineto mai Chingwena wemuno muDotito muCampaign Village. Ndine mwanasikana wangu anonzi Grace. Akaroorwa musi wa 3 September. Murume akamuroora anogara kukora. Saka akaroorwa vangoti gare mazuva mashoma vakangotanga kungonetsana nemurume. Mwana ndobva atiza, ndobva abva apo ndobva anogara kuPindura. Aenda kuPindura kwekwe ndofunga kwakuna sisi wacho ndobva amboti gare ikoko kwenguva. Murume wacho ndofunga akatuma vanhu vakauya pano vachimutsvaga. Ndobva musikana hapo hatina kumutodza kuti akafamba sei. Nokuti kushuwa kuti asina kuziva kuti musikana ari kupi. Saka tazoziva kuti mwana ari kupi semunhu murume wakaitera achibvunza kuti azive kuti munhu ari kupi. Takatozovaudza kuti munhu ari kuPindura. Zvadaro ndofunga musikana takazomushedza kuti auye kuno kuti tinzwe kuti nyaya yayo yakamira sei. Tamubvunza kuti kochi akati ndakanetsana nemurume wangu. Saka ndanetsana nemurume wangu andirova kudaro. Ndobva ndaenda kuna sisi nokuti anga asina kutorokene nekuti ndirapwe kudidi anga asakwanisa kuya kundiona. Saka ndakazoenda kunorapwa nasisi. Ndobva tazobvunza kuti saka pari zvino zvawapora waita zvakanaka uri kufungei. Ndobva ataini murume nini handichada. Saka semunhu akaroorwa pachina nepakunamata kwatinoita nemutemo wekunamata kwendofunga takapirwa mombe dzinokwana kuita 4 nembudzi negrosari. Zvadaro mwana adzoka takataiwa kayo uri munhu akaroorwa ukatobvisirwa pfuma unofanira kuti udzokere kurovana vanhu munorovana zvinopera. Unofanira kuti udzokere kupi kumba kwako. Saka ndofunga zvinhu zvese zvatinoita isusu tinogadziriswa tinenge tine mutemo wekunamata kwatinoita wekumasoro kwedu. Nokuti kana kuroorwa kwakaita akaroorwa nenzira yekunamata. Tadzokerako kutofunga takaenda musi wa1 kugora. Tanga tiri pakati pokuti tiri kugadziriswa vabereki nemwana. Tiri pamwe chete kuti mwana aedze kudzokera kumba kwake. Mwana achiramba kuti aiwa inini handisi kuda. Saka mukati menzvimbo yatinonamatira mugora ndofunga panochengetwa varwere chichi. Pava patongosumukawo mumwe murume. Ndobva atongotanga kungotiwo shamu kuna baba, shamuwo kune mwana takamira. Munhu yazobatwa achigadzikwa pasi. Takatotadza kuti kochiko chiri kuitika papaendo patakazoziva kuti munhu anoita se anorwara. Nyaya iye ndobva tamusvika mwana akaramba akati aiwa inini murume handichada. Saka ati murume handichada for sure takangotiwo kuti timanikidziro mwana kana sesu vabereki hatisi tinonogara mumba. Mwana angada murume nemwoyo wakasikana zvazodai hatikwanise kuramanikidzira mwana. Ndobva atozosiya zvokuti mwana pari zvino titori naye tatori nemwedzi nehafu kubva mwana abva kumurume tinaye panopamba. Zvadaro ndofunga mombe dzokuroorwa kangaita kwakauya kwakatorwa mombe dzinokwana kuita 2 ndobva kwasarawo 2 nokuti mwana anga asina nguva aroorwa. Saka ndo zvakaitika kusvika pari zvinozvi. Pandachida kunzwisisa kana muchiti makarodza mwana pachechi kurodza kwakaita sei?
kurodza nemutemo wechechi yatinonamata kuti munhu kana achiroorwa anofanira kuroorwa nemombe 8. Saka mutemo wechechi unotaura kuti kana uchiroora unofanira kutanga kuroora kubva pamombe 3 zvichikwira. Hatiroodze mwana nemombe dziri pasi pechi. Saka iye akabvisirwa mombe 4 ndodzaakabvisirwa. Ndinodavira kuti mutemo wenyu wechechi unoti dzinofanira kukwana kuita 8. Saka panga paiswa half down. Apa paiswa half down dzichizopedzeswawo nekufamba kwenguva. Saka zvazoitika saizvozvi handiro aifanira kuzopedzesa. Saka hafu ndo dzaizofanira kutorwa here kuti dzaifanira kuramba dziri kuno. Ipapo pakati zvonise mwana anga asati ane nguvawo agara kumurume. Saka hatingabva tasiya mombe, kwakabva kwatorwa mombe 2 ndobva vaendawo ne2. Imimi sevabereki makazviona zvichiita here? Panguva yatakazvigamuchira nokuti wedu mwana ndiye akaramba murume akati ini murume handichada. Saka takangozvigamuchira kuti zviripo ndo zvatinongogamuchira izvozvo. Makadi indinonzi Grace Chimbena. Ndine 19 years. Ndakaroorwa 3 months ago nemumwe murume kumadziva. Saka ndaroorwa kudaro pamashina zvaitongonnetsa chitongogara chinetsana chichi. Dzamara azongondirova ubva ndatongobuda then ubva ndatoti murume handichada. Akakuroora iwo paakati ari kukuda kana kuti paakakuroora waimuda here? Waimuda? Ko chii chakaita kuti utize mumba munguva diki diki? Inyoti taitongogara chitongonetsa nawo. Achitongondirova then ubva ndatongoti handichatombozvikwanisa zvemusha wacho. Sei ndine kafeeling yekuti hameno zvauri tinyepe. Nekuti isusu nhau yatanzwa yaita kuti tiwe kuno ndeyekuti iwe wakapiwa murume pachechi ndokubva wambomuramba ndobva wazongobvuma ndobva wazoramba musha wacho. Saka vakuru vechechi vatiudza izvo vari kutirevera nhema here? Handizosiye zvangu kana kudziye kudaro kosi indikatogoroorwawo then ubva ndatoenda ndikatogara zve 3 months ndazosiya. Ko vamwe vanorodzwa sei kuchechi kwenyu? Uroora ngoti vanhu kana vawirirana then otongoendawo yereswa pamasoro vayereswa then utonobvisirwa. Vanowirana here kana kuti inini kana ndiri mumwe nhengo yechechi ndikangoti uyu mukadzi ndiye handiri kuda ndokwanisa kungomunongedzera ndopiwa mukadzi? Aiwa, munototanga mawirirana. Saka wakuronga kuita sei manje? Chii chawakanyasoti musha uno hausi kundiitira? Inyoti iye nekuzongondirova kwakaita ndikati. Wakangorohwa wakati hauchadi musha? Vana mama wako havanombogara wakarohwa here nababa? Saka ndati iwo pane chokwadi chausiri kundiudza. Chokwadi chisendo changu. Uchiri kuenda kuchechi here? Akakurohwa ndiani? Murume wachina wandagara naye. Aiyo, akazorohwa vabereki? Tombomusiya. Akatonzi haasi wechechi? Angati ari pamasoro vatongosumuka then obva atorwana tozoona kuti paakatorwa pachina yakaendeswa kusa. Aive benzi here? Ndinyatsosiya. Maonero ako iwo? Ndo maonero angu kozi hazvingatomboitwa nemunhu ari normal. Nokuti tine masoko ekuti kune vamwe vakarohwa nevamwe vatataura navo vachitaurawo kuti vakarohwa ende havana kurohwa nemapenzi. Izvozvo handizosiyi zvangu. Saka vakuru vechechi pavakauya kuzotora mombe vakasiya vati chii kwauri? Ivo vasiri vakauya notora. Ndiani? Domba akauya nadzo. Anogara kupi? Madziva. Anonzani? Fombozi. Namangenge.
Oh, saka zvichiro kuti hauna kumanikidzwa kuenda kumurume. Wakaenda wega. Uye zvakanga ati anokuda iwe ukabvuma. Ndobva azokurova ukati handichada murume. Okay. Akatozofona tisinotozoti nhamba dzakadziwa nokusei takutofonerwa ndobva tatongotsanangura matsanangura atiri kuti ari kuitwa wachaiwa zvichireva kuti paive nekuwirirana. Hapana zvokuti yotora murume munhu asingadi. Zvazvinoita isusu kumaswa kwekwe zvinogona kudai so munhu aonawo musikana wake wari kuda havakwanise kutanga wangoenda kungonotaurirana asina kutanga wasvika kupi kune vakuru kuti ndine mwana wandaona wesangano wandiri kuda. Wozonzi upi wosumuka wonzi chendai munotaurirana wotaurirana wozodzoka kusangano uzozivisa kuti atawirirana. Une pfuma yacho here yekuroora? Anokwanisa kupindura kuti hongu ndinayo. Une pfuma yakadii nokuti mutemo wedu hakuna mwana anoroorwa asingabvisirwe mumbi kana kuti anoroorwa achingoenda asina pfuma yabvisirwa. Saka ndozvinoitika. Pavanonzi endai munotaurirana vanotora nguva yakareba sei vachitaurirana? Zvakaenda nokuti vataurirana mudzimai anenge awanikwa kuti musikana uyu akwasirwa kuzvitambira here kana kuti anonoka kuzvitambira zvokunotora madaizi mumwe anotongobvuma kana ipapo atongodawo kutoti zveshuwa neniwo ndaita sei ndada zvototongowirirana mazuva ekuti vanonobvisa pfuma. Izvi zvinoitika kune vana vesangano chete here kana kuti inini ndiri musangano renyu ndawana mudzimai wokudivi asiri wemuchechi ndokwanisa ku kana ari wekudivi asiri wekuchechi haana mutemo waainawo wechechi nokuti hatina mate naye. Asi kana anga agara ari muchechi imomo kana imi makatoda kutoita wechi2 kana wechi3 nokuti barika ragara riripo unotenderwa kuita sei kuti ndada hangu musikana unyangwe ndiri baba anhingi ndadawo hangu musikana kana kuti mudzimai uyu mototaurirana muwirirana moroora zviri pamutemo zviri pajekerere munhu wese achizviziva. Imi muri pachiparere? Muri vangani? Muri 2. Imimi sevechidzimai imi muri mukadzi wokutanga kana wechipiri? Muri wokutanga. Zvanaka ndimi chaya ndiri kuda. Muri wokutanga chechi mutemo wechechi wenyu ndo zvaunotaura asi imimi munonzwa sei? Ini ndoona kuti zvakangonaka nokuda kuti ndinogona kuzviti ndiri amai chingwena ndiri ndegani handina barika asi murume ane masmall house kumagirlfriends hope. Saka ndotongoona kuti kutongoita amai nini vanouya pamba tichigarisana ka tichingoita chimwe chete zvakatokosha pane kuti ndiri ndegani kunzoko kune vamwe vakadzi vakatowandisa. Saka panguva inini zvangu nekudzidziso kwatakaita ndakatonyatsogamuchira ndichiona kuti zvakatongonaka kuti unenge utonyatsoziva kuti amai nini vangu vanogara imbai baba vakandakavashaya pamangu vanenge vari kuimbai pano kuti nditi baba havapo vanenge vatori kumagirlfriends vane vamwe vakaita futi girlfriend. Akariita anokwanisa kuriita nokuti hakwanisa kumurambidza asi zvakatongonaka kuti unenge utoziva kuti ndine mumwe wangu wandinaye. Asi tiri panhau iyoyo mukuru wechechi asati ashaya haana here mashoko akasiya ataura panhau yebarika? Havana because vakagara vatongotsanangura kuti barika ragara kana munyika chaimo ririmo munhu asinganamata even mamwe machechisi barika ragara ririko. Iye mukuru wedu wechechi anga aine vakadzi vawiri wacho vanga vaine 1 2 3 kuga 4 zvokuti vamwe 2 ava ndo vakashaya papakatozosara 2 ndo varipo sofa. Asi tinonzwa kuti akambosvika nguva yakati chimbomirai zvemabarika nekuti kwaane chirwere. Iri nyaya yechirwereyo kana munyika mukuroorana hakuna mbomira nokuda kuti kwaane chirwere. Vanhu mawirirana hamumanikidziro kunzi mungoroorana musina kuenda kumatesti. Iyo ndo chinhu chokutanga. Hapana pakazombomira roora kuti hatichakwanisa kuroorana munyika muno nokuda kuti kwaane chirwere. Kuroorana kwagara kuri kutongoitika. Nyangwe kwaane chirwere asi nokurudzirwa vanhu munokwanisa kuenda kunotestwa mune munhu woziva zvaari. Status yawanikwa mumwe kuitambira kana kusaitambira ndiwo hakuna anokumanikidzira. Zvichireva kuti imimi sewechidzimai makatambira henyu kuti aiwa
zvinhu zviri normal. Kana uchidamwa mukadzi murume wangu toora tigare nyange akati 6 hamuna problem nazvo. Imimi makakura muri muchechi here kana kuti makazoipinda makura? Inini chechi ndakatozoipindawo ndatoroorwa pandaigara kumba kwedu inini. Family yedu yese yaita hayenamata kwamugodi, saka zvekumasoko ndakatozozvipindawo ndatoroorwa. Murume wangu ndo chechi yainamata, saka ndakamudawo murume ndichitoziva kuti murume anonamata. Saka ndaikwanisa kutakura mutemo kwandakabva kuya kuzouchindisa mumusha munomu, zvokuti kana vese vemumusha munomu ndo chechi yavanonamata, saka ndokwandiri. Oho, ichechi yemhuri. Ko vanonzi vachingoena vaya ndevekuno? Ndo mumhuri mavo muno. Muri kutya kuzosesana zvotaurwa nevamwe? Unotaura kane zvisiri? Aiwa zvavari kubvunza zvavo zvakanaka. Tikungoda kunzwa zvamunoziva imimi pamusoro pekumboenda kwemwana kumurume. Maziro amunoita kuti chii chakatora nzvimbo? Ini ndinonzi Piuda Chikwaira, ndiri mainini vemwana munyaya yakabva notaurwa. Nyaya ndinoziva zvangu ndeyekuti mwana ndakangonzwawo kutaurwa kuti zvezvokuti aishanda kukugoro ndobva azoroorwawo. Akaroorwa sei? Ndopada kunzwisisa ipapo. Pakuroorwa kwake manzuro yangu ndekuti mwana akanga asingade mukomana, asi nokutauriranawo vakabva vaita kuti vanhu vaite se vawirirane. Akazitoti vawirirane ndiani? Vari vaviri. Akavayananisa ndiani? Pakuyananisa inini manje umbo wacho handinyatso ndotoita zvokutonzwawo kuti zvinhu zvazofamba so. Alright. Ndinyatsozwa kuti nyaya iyi yazofamba sei. Alright, musikana ndobva azobvuma enderera yenyu mberi. Ndobva azobvuma. Abvuma aenda. Takazongonzwawo kuti mwana aita se arohwa nemurume wake kuri kumasowe. Kurohwa nemurume kusvika chimbo painotyoka. Ndofunga mwana akatozotorwa nemukoma wake zvokuenda kubhindura. Aenda kubhindura ndobva azoya kuno kunonzi kwakazotumwa ana dombo vachitsvaga mwana, ndobva zvanzi kunoko hako. Saka auya kunoko ndobva vazoshedzwa nemukuru wechechi kumasowe kuti vataurirane nyaya iyi kuti mwana ange anofanirwa kudzokera kupi kumurume wake. Saka pakutaurirana pai ndopatakazonzwawo kuti musi wa1 January ndo pavakarohwa vari papi, varipo baba nemwana vari pamasoro. Vachiroverwei? Vachiroverwa nyaya yekuti imimi sei magara nemwana wenyu kumba, sei musina kuunza mwana kumurume wake, imakapiwa pfuma yenyu. Vanhu vanonetsana mumba, ndo nyaya takangonzwawo. Airohwa ndiani? Ini manje ndandisiko kugora, ndandiri kunoko. Takazongozvinzwawo kumasowe zvitase zvichitotaurwa. Naiyo pavakazouyawo manje vakati tarohwa kugora, kutarohwa nyaya yemwana. Vamwe vaitaura kuti baba vacho vapindura zvisiri zvopamberi pamambo. Saka handina kunyatsobata musoro wenyaya chaiyo kuti aivarova chaiyo ndiani. Imi ndokwamunoenda? Ndokekutanga here kunzwa kurohwa kwomunhu kana kuti vanhu vanogara vachirohwa vanenge vaita zvisina musoro saizvozvo? Izvo zvokurohwa inini ndatanga, asi kumasoko ndopandakatonzwawo Friday vachiti kwatogadzirwa mutemo kunzi vanhu vachapota vachirohwa. Ndikati kuwatwa mutemo here pakunamata kuti vanhu vanopota vachirohwa kana vatadza kupindura zvakanaka pamberi pamambo. Saka imimi hamuna kuti wana nguva yekutaura nemwana kuti mwana ako zvakamira sei, wabva kumurume zvadii? Inini handina kukwanisa
kuti titaure nokuti ndezvenguva diki diki zvakangoitika izvozvo vanhu vachizomboenda kugora kunyuye. Saka nekuti manzwiro ataita ndekuti kamwana wenyu akapiwa murume ndokubva aramba ndobva amanikidzwa akazoti zvinei regai tiita se tigare mumba macho ndokurohwa akaona kuti zvimba yacho zvandakamanikidzwa izvo hazviite. Tiri kuwirana here ipapo? Ndo manzwiro andakangoitawo kuti zvangu zviri zvokumanikidza nawo. Imimi makaroorwawo zvarini? Inini ndakarorwa muna 2000. Hazvina kumbokuremerawo here kuti ndakuenda kunama igurupu? Aiwa. Takangozvipirawo kuti aiwa rege tinosangana nehondo yacho okoko. Tinogara. Tinogarisana tese. Asi mugere yenyu zvakanaka? Tigere zvakanaka. Aiwa, tinotenda zvikuru nenguva yamatipa. Chirongwa machinzwa manzwa zvataurwa nemwana ari kuti aiwa zvinhu zvese zvakanga zvine chibvumirano, asi isusu kuya kwataita takanga tanzwa kuti hapana kunge paitwa chibvumirano. Akangonongedzerwa kuchechi kuti uyu ndiye murume wako, ndokubva atomboramba ndokutorwa. Saka nezvatanzwa taane mamwe mafungiro, asiwo tichada kuzonyatsoiongorora nhau iyoyi kuti yakanyatsa kumira sei, nekuti mumwe wemutungamiri wechechi vanobva kuno vachingwena ndisawira wangu towirana zvikuru, vanobva mumusha iwo uno watiri wakaitika izvozvo. Naizvozvo hazvindishamise kana vanhu vepano pamusha vatitaurira manyepo, nekuti vanenge vachida kuchengetedza 1 manzwa kuti ndo chechi yemhuri, 2 ndo pane utungamiri wacho. Asi tichakupai nhau dzakawanda dzatisangana nadzo kubva muchechi imwe chete kuti tinyatsoedza kufonora kuti zvakamira sei. Tiri kunzwa kuti pane kubatwa kwevana vechikoro vachiroorwa. Tiri kunzwa kuti vanhu vari kunyura mumvura vaenda kuno jorodwa. Tiri kunzwa zvakare kuti pane akanoromba kwaChiokoto. Izvozvo hatichazvinzwise kuti ichokwadi here kana kuti kwete, asi nekufamba kwenguva ticharamba tichitsvaga zvishoma nezvishoma kusvikira takuudzai kuti zvakanyatsokumira sei. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nenguva yamatipa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.